Yeah. In the Gulf. Hey. I want to unyura huko. Tell us your experience in Dubai. Yeah. What has been your experiences in Dubai? Come on. Taura itinzwe wari. Ndakuisa pachirongwa. Mwari wakanaka sama. Mwari akadi? Mwari wakanaka. Indawa. Nekuti ndaifunga kuti ndichasvika mugaro usii. Saka ndiri mugaro usii. As you are seeing me. Nawo mabillionaire. Shama tainawo. Eh? Iyo.